Madikani tinokuchingamidza muchirongwa Mai Chisamba show. Muchirongwa matinotaura upenyu. Muchirongwa matinotaura nyaya dzamunoziva. Zvatinokurukura pano zvimwe makazviverenga, zvimwe munozvinzwa, asi zvimwe tinozvirarama tichizviona nguva nenguva. Iwo mazuva ano, mavhiki ano, tichibva padate rinoti 11 October rinorangarirwa mwanasikana nemunhukadzi zvakanyanyisa. Tiri kungoramba tichifunga vaitandadzana nesu svondo rakapera, takavavimbisa kuti aiwa chirongwa chedu hatina kuchibvuraudza zvakakwana, tiri kuenderera nacho zvakare svondo rinouya. Regai nditende vadare vedu nokudzoka zvakare svondo rino. Ndinoda kutendai nenguva yenyu, nguva haifushwe, asi zvisumei zvakare nokuti pane vamwe vataitandadzana navo svondo rakapera vatisina svondo rino. Mazvita Mai Chisamba, makadiko vadiwa vatariri nevateereri. Zita rangu ndinonzi Magumise Evans, ndinoshanda ndiri kusimukai Child Protection Program. Mazvita tinokutendai nouvepo. Mazvita Mai Chisamba, zita rangu ndinonzi Wadzanai Munyama, ndinoshanda kusimukai Child Protection Program. Tinokutendai nouvepo. Maita Mai Chisamba, ini ndinonzi Ansila Tafumanei, ndinoshandawo kusimukai Child Protection Program. Tinokutendai neuvepo. Svondo rakapera takapedzisa nyaya yedu tichita kunge tagurisira, asi tanga tasvika panoti uku kudivi iri kune runako rwekuti munhu aenda kunoshava apamba vanhu vakuonawo zvimwe zvinhu zvavanga vasingaoni, asi kudivi iri rine vana iri riri kuramba richingodzamira richirwadza, nekuti isi tinoti kana maenda kunoshava musakanganwe mhuri, asi dzimwe nguva ndiri kuya kwauri Wadzanai, zvoitwa sei? Nekuti vamwe vanoenda kunoshava vanoenda vasina mapepa akakwana, zvekuti vakangodzoka chete havachakwanisa kudzokera. Saka apa chatingaite sechatinoregerera chii, mwana here kana kuti mapepa? Maonero atiri kuita nyaya idzi nemashandiro atinoita, chinoitika zviri kuviri kuvabereki vanoregerera vana, nekutiwo pamwe iri minda yauri kurima haisisina chichiri kubuda mazviri. Saka wakuti mwana aende kunoshanda avabatsirewo nezvokuti wawane. Zvimwe zvacho zviri pakuti vana havatorina mapepa, vanongomuka munhu otonzwa kuti akuMozambique, akuSouth Africa, osha kuti zvambofamba sei kuti munhu anga achizofamba apa anoenda asina mapepa kana kuti anoenda aine mapepa akakwana. Chinozoitika ndechekuti mwana kana asvika kunzvimbo idzodzo vana vari kushungurudzwa, vana vari kubatwa chibharo, mabasa avanenge vawirirana kuti ndo anenge achiitwa haasiriwo mabasa avanenge vakuzoita. Vamwe vanoti tinoshanda zvekana 20 hours out of 24 hours. Anonga zvakafanana munhu ashanda zuva rese asina kana kumbozorora. Mari anonzi tichakupa haapiwi, mari inonzi inotumirwa vabereki haisviki. Pamwe anobva kamari kadiki diki, mwana akafonera kumubereki achiti zvakaoma zviri kunoku, zvinonzi hausoda kushanda. Akati kana kuti ndabatwa chibharo zvinonzi iwewe ndiwe waita musikanzwa. Saka mwana anopesera asisina kwekuti angataura matambudziko anenge achisangana nawo, ongopera ari kungozvidya mwoyo ari ikoko. Ndizvozvo kazhinji pamwe tinozonzwa kuti vakashayika, vakarwara zvakaipisisa, zvekuti takungonovagamuchira vava vanhu vakutouya vakutoda rubatsiro ivo. Saka tiri kuramba tichingokurudzira vabereki kuti nyaya yekunzi vana vari kunoshanda kwakati ngatitange taiongorora pamwe chete. Ngatizvitsvagei kuti ndezvechokwadi here. Kune zvakawanda zviri kuti munoziva pane nyaya dzakawanda dzinobuda pamasaisai dzekungoti takungopotsedzera vana, endai kuri kudiwa vanhu vakadai, endai kuri kudiwa vanhu vakadai. Asi isusu hatikurambidzei kuita zvamunoda, asi basa redu nderekuona kuti vana vachengetedzeka, mhuri dzachengetedza, tinongoti hero jira, kufuka kana kuwarira. Pakodzero vana vedu vamazuva ano vamagumisi vanonzwisisa here kodzero dzavo padzinoperera? Vanonzwisisa, noti pana patiri kutaura kuti mwana ngaachengetedzwe, vanochengetekeka here? Mazvita Mai Chisamba, vana vedu mazuva ano ndinodavira kuti nyaya yekudzidziswa kodzero dzavo, kunyanya kune ava vari mukati mechikoro, kodzero dzadzidziswa zvakanyanya, uyezve hadzisiri kodzero dzega dziri kudzidziswa, asi vari kudzidziswawo kuti kana wapiwa kodzero dzako unewo zvaunofanira kunge uchiita, iya inonzi pachirungu responsibility. Zvino dambudziko ratiri kuona riri kuitika nderekuti vana kodzero dzavo vadzibata, asi vabata kodzero dzavo kune kumwe kwavari kusabata nesimba, kwavari kubata zinyekenyeke kuma-responsibilities uko. Havasi kunyatsa kukubata nesimba, zvichidawo nezvikonzero zvakasiyana-siyana. Zvichidawo dzimwe nguvawo zviri kutangira isusu kunesu vabereki kuti makudziro atiri kuita vana vedu
ndiyo here zvichidawo kunewo zvakawanda zvirimo munyika umu zvaakuitika, vana vofuririkawo kuita zvimwe zvinhu zvawanga vasingafaniri kuita, wopedzisira vasingachatarisi zvavanofanira kunge vachiita sevana kuti vakure zvakanaka panguva yavanenge vapiwa kodzero dzavo dzaremekedzwa, varangarirwa sevana vapiwa kodzero dzavo. Ndingati Mai Chisamba ndo zviri kuitika kuti kumaresponsibility uku hakusi kunyatsa kufamba zvakanaka. Ndizvozvo, nekuti iwewe mwana sekodzero, iwewe mai sekodzero dzako dzaunenge wabata, chifunga kuti ini ndiri kuitei kuti zvinhu izvi zvinake. Nekuti tinogara tichitaura kuti hatidi kungotsondora kungoti nokuti zvinhu hazvisi kufamba nekuti uyu ngana uyu haasi kufambisa zvinhu zvakanaka, zvinhu hazvisi kunakidza nokuti ngana uyu. Isiri kuti munhu wese ngaazvibvunze kuti zvinhu izvi hazvisi kufamba zvakanaka, ko inini sedunga munhu ndingaite sei kuti zvinhu izvi zvidini, zviite sezvinonaka. Nekuti tikangoramba tongozvipotsera kuti ninge azodai ninge azodai, iye zvino Ancilla tine dambudziko revana vari kuita zvemadrugs. Asi ongororo netsvakiridzo tiri kuchengetedza mhuri kaidzi, tiri kuona zvakare kunzwa kuti mai vepapo vasungwa vanga vachitengesa madrugs kuvana. Asi ndo vatiri kurangarira vanava kuti ngativabatei zvakanaka. Vana ava vawana madrugs vari kupananawo nevamwe ava, asi ndo vanhu vatiri kurangarira kava. Nyaya yemadrugs iyoyoyi ingaitwe sei? Nekuti zviri muno vanhu vari kutengeserana, vana vari kupesvana pamazuva akakosha kudai, atiri kuti ngativarangarirei vakure varive vanhu kwavo. Toita sei? Ichokwadi Mai Chisamba, nyaya yemadrugs yanetsa, and takatarisa nenyaya iyi yekuti vana vakugumisira vakuti mukutora madrugs vakugumisira vakunobata mabasa akasiyana siyana kuti varambe vachiwana mari yekuti varambe vakadhakwa nguva nenguva. Zvingaitwe kuti dambudziko iri ripere Mai Chisamba, kuramba tichiti panguva dzakaita saidzodzi nekuramba everyday zuva nezuva ngatiti tiudze vana zvazvakashatira kutora zvinodhaka, nekuti hapana chakanaka chatingati tingawana mukutora zvinodhaka. Asi medzisiro yacho ndeyekuti watora madrugs utano hwako hwashata, watora madrugs wapinda pakashata, wakugumisira wakunoba, wakugumisira zvikada, wakubatwa chibharo, nekuti dzimwe nguva unenge usingachazivi zvauri kuita. Saka ngatirambei tichingodzidzisa vana, uye vanenge vachizviita vacho tinongokurudzira vemutemo kuti vabate vanhu vakadaro kuti dambudziko iri ronekwe richipedzwa kana kuderedzwa. Mazviita Mai Chisamba. Izvozvo mashoko makukutu auri kutaura iwaya, ngavasungwe vanhu ivava, ngavasungwe. Nekuti kana zvaramba zvichingoita, wataura zvakare nyaya yeutano, tinoda kuitarisa nyaya yeutano pavana ipapa. Kana usisina utano ratoo dambudziko, wautoda kuchengetwa nemumwezve. Isiri kuti munhu wese ngaange akachengetedzeka achizvichengetawo. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Take my power, power, power. An evil is coming. Are worth fighting for. Vanhu vari kurambana, vamwe vari kuti vakagarira vana, vamwe vari kuti vakagarira zvidziyo zvakashanda. Varume vari kuramba kuzvigamuchira kuti tinofanira kubatsirana kunochera mvura. Asi kana taakunze kwenyika kuti tichibatsirana mabasa, kana usina ruzivo, usina kurodzerwa njere dzako pachivere, unofa yakarota. Vadikani, tinokutendai nokuramba muchingotandadzana nesu tiri muchirongwa Mai Chisamba Show, umo chatiri kukocherwa nevesimukai chekuti titarire mumazuva iwana atiraya, zuva redu chairo musi wa11 October. Asi hatingomirira musi wa11 October, upenyu tawana mukana wokutaura pamusoro pazvo kuti vedu we vanhu ngavakure zvinhu zvakanaka. Kana vanhu ngavakure vanoteerera here nhai vamagumise. Ndakambobvunza zvakare mubvunzo iwowo kuti sei tiri kuita dambudziko
nokuti vana mai vacho havachateereri vana baba nevana. Saka zvogadziriswa seiko zvazvangomadira tivhange. Mazvita Mai Chisamba, dambudziko ratatarisana naro senyika senharaunda nderekuti chinonzi mhuri hachichakosheswi. Chinonzi mhuri hachichakosheswi. Baba havachatori chigaro chavo sababa mukati memhuri. Mai havachatoriwo chinzvimbo chavo samai mukati memhuri. Vanawo havachatori chinzvimbo chavo sevana mukati memhuri. Saka ndoona sekuti dai tagona senyika tadzokera pakukoshesa chinonzi mhuri. Chinonzi mhuri chakakosha nekuti mukatarisa chero vakuru vedu vakakura mhuri dzakamira zvakanaka, naivo vanogonawo kukudza mhuri dzichimira zvakanaka nekuti vakabva mumhuri yakamira zvakanaka. Saka ndoda kuramba ndichitsimbidzira pekuti ngatikoshesei chinonzi mhuri, ngatibatei mhuri dzedu, tione kuti baba ndibaba, mai ndimai, vana. Tisazosvika pekuti vana vakutoita sekunge ndo baba mukati memba, baba ndo vautoita sevana mukati memba, mai vozviita baba mukati memba. Ngatitorei zvinzvimbo zvedu. Tikatora zvinzvimbo zvedu, ndinoona sekuti zvizhinji Mai Chisamba zvatiri kuchema nazvo izvi zvinogadzirisika izvi. Mashoko akanaka, mashoko makukutu kuti ngatidzokerei kuva vanhu vemhuri. Mabata chinonzi mhuri. Mhuri hakuna munhu asina kubva mumhuri. Kunyange uri mumwe chete ndiwo wabuda mumhuri menyu imomo, kunyange muri vaviri vatatu ndiwo wabuda mumhuri menyu imomo. Saka tiri kuti mhuri yakanaka inoita nharaunda yakanaka, nharaunda yakanaka inoita nyika yakanaka, nyika yakanaka inoita zinyika rese repasi rose rakanaka. Nekuti iye zvino izvi taakugashira kana zvatisingade, zvanga zvisiri mutsika dzedu nemagariro. Vanosungwa ivava nenyaya dzatasumudza dzemadrugs, unotonzwa kuti madrugs acho ari kubva kunyika yakati azopinda akanzai, mamwe akadini. Tinozvitenda izvozvo pamazuva atiri kufunga vanasikana. Tiri kuona vana vadiki vari kupinda munyaya dzekurodzwa, vari vana vadiki. Zviri kufamba sei? Regai vakureka, regai dzive shiri, mazai haana muto. Itsumo yedu kai, handiti? Regai dzive shiri, mazai haana muto. Zvoitwa sei nenyaya iyi? Nyaya yekurodzwa kwevana tanga tichifunga kuti tambosvika panguva yekuti yaderera, but kubva patakapinda munguva yeCovid-19 takaona ichitanga futi kusimuka, nokuti vanhu vakanga vasisina zvekuita mudzimba. Vana vanga vasingaendi kuchikoro, vaingotenderera vachikwira vachidzika. Mai nababa varipo pamba, vari kurwa, vari kunetsana, hapana chekubata chekuti vangapa vana. Vamwe vabereki vakapedzisira vakuendesa vana vachinororwa, vanhu kuti vaone bhaketi rehupfu kuti vakwanise kudya semhuri. Vamwe vana vakapedzisira vava kuzviendesa vega kunororwa, nekuti paanoswera pamba paya anoswera achiona zvinhu zvisina basa murunhare rwaanenge akapiwa nemubereki. Opedzisira ati regai ndimbozviedze zvandaona. Mukuedza muya atobata pamwiri pakuzvarwa pane mwana asina anokwanisa kuchengeta. Mwana akutopedzisira vabereki vauti isu hatina chekuti tingakuchengeta, chitoenda kune kwawakabviwanira pamwiri pako. Saka idambudziko riri kuramba richingotenderera. Vamwe vakabereki vakarorwa vari vana, saka haoni zvakashatira kuti mwana wake arorwewo ari mwana, anongoti shingirira, ndo zvinoita musha. Izvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa kurodza vana vedu vari vadiki. Tiri kuona mumapepanhau, tiri kuona muzvivhitivhiti. Inyaya isina kumbonaka. Mukaona nyaya yavadikani, vateereri nevatariri ichiramba ichingodzokororwa, pane zvisiri kugadzirisika. Nyaya iyoyi yekuti vana varorwe vari vana, umai unenge usati mabhonzo avo chaiwo anenge asati akura kunge kuita vana mai. Saka mwana anokoshaka. Zvino kana tichimusiya mumaoko emumwe mwana, tiri kuona kuti vana baba vari kuzvikoshesa here vemhuri? Vamagumise vataura kukosha kwemhuri. Isu mutsika nemagariro munhu anounganirwa kane mhuri achirorwa, asi kune mhuri dziri kuunganira kaJennifer kane 12 years, kane 14 years. Ungati chiko kumhuri dzakadaro? Zvinomboreva chiko? Vatete varapa, baba mukuru varapa, Jennifer ne 12 years arapa. Mazvita Mai Chisamba, ndinoona sekuti tsika iyoyo itsika yakashata zvisingaiti, kuti mhuri ingaunganira mwana mudiki achirorwa. Saka zvandinokurudzira inini ndezvekuti semhuri isusu ngationei kuti pakaita dambudziko, kazhinji kacho vana vanorodzwa nenyaya yekuti zvimwe abata pamwiri ari mwana mudiki.
saka kurudziro yangu ndeyekuti kana zvakadaro zvichinge zvaitika, isusu sevabereki ngatitorei mwana wedu tomudzosa kumba, tozama kuti timuumbiridze, timubatsire adzokere kuchikoro, nekuti mutemo mazuva ano uri kuti chero mwana akaita pamuviri ngaave nemukana wekupedzisa chikoro chake, nekuti tikamuti ngaanoroorwa hapana zvatinenge taita, nekuti anenge ari mwana akunosanganawo nemamwe matambudziko akaomarara mukati memba asingakwanisi kusimudza. Zvakare kurudziro yangu ndeyekuti vanhu vanenge vakadaro vanounganira, tete wacho, mai vacho, baba vacho, vese vaungana ivavo ngavange vachibatwa nemhosva yekuuraya upenyu hwemwana, nekuti pakurodza mwana hapana chakanaka chatiri kuita, asi tiri kutouraya upenyu hwemwana iyeye. Ndizvozvo chaizvo mashoko makukuta uri kutaurayo, tiri kuuraya upenyu hwemwana iyeye. Ndafarira kuti wasumudza mutemo wako iye zvino, kuti kunyange mwana aita pamuviri, hatisi kukurudzira kuti vana ngavaite pamuviri. Tiri kuti kana masangana nedambudziko iroro, chiregai kubva mapfiga musuwo kuti hauchaenda kuchikoro. Wane mwana wazodai, regedzai aende kuchikoro. Zvakare wanano idzodzi dzekutizirana mukumbo, dzekunopiwa kuti tipiwe chibage, dzekunopiwa kuti tiripe mhosva, tiite sei, tiri kuzviona muongororo kuti hakuna kwadzinosvika, hakuna ari kubudirira mukati mewanano idzodzo. Saka isusu tiri kuti kune vabereki, ngatikudzei vana vedu zvakanaka, sekutaura kwatiri kuita pano, kuti vana vanoda kutarirwa, vana ngavapiwe mukana wekunge vari vana, zvikuru sei mukati weupenyu hwese, kunyange tisiri kuvarangarira pamazuva ano. Ngatisanganei muchikamu chinotevera. You're beautiful, you're beautiful. You're confident, you're confident. Ugeza nerunako narubili, gandare mvura nerubili. Ugeza nerunako narubili. Every woman is beautiful. With Rubili, every woman is beautiful. Find yourself, believe in your power. Vadikani, tasvika muchikamu chekupedzisira tiri muchirongwa Mai Chisamba Show. Umo tiri kutarisa kakuchengetedzeka kakapinza kemwanasikana navana mai. Vana baba ngavachengetedzwewo, vanakomana ngavachengetedzwewo, nekuti iva vanakomana vanotobva mukuchengetedzwa kwamai. Kana mai vakachengetedzeka, nemhuri yavanobereka inenge yakachengetedzeka. Ndinoziva kuti imimi basa renyu ndere kuchengetedza vana vasikana. Andizive nokuti vana vanosiyana kane mombe. Mombe unongotora zijamu rako otanga kudzifudza, dzinenge dzakachengetedzeka, hadziende kumagadheni evanhu, hadziite sei. Asi vana hatigone kuvaita izvozvo. Ndezvipi zvimwe zvamuri kuita kana zvamungakurudzira magumise zvingaitwe kuti vana ava varege kungobva vashaya chokuti ndaswera ndakagara pano ndikaitsvage chokuita ofunga zvimbanje, ndaswera ndakagara ndisina zvekuita ofunga zvisina basa. Mazvita Mai Chisamba, patiri kushanda sesimukai nemamwe masangano akasiyana siyana akazvimirira ega kusanganisira nehurumende, tiri kushanda tichiedza kubatsiridza vana chekutanga kuti vazive nekunzwisisa kodzero dzavo nezvavanofanira kunge vachiitawo kana vapiwa kodzero dzavo. Ndizvo zvatiri kuita, tiri kubatsiridzana nenharaunda dzese kuti vana vazive kuti vana uyezve vane kodzero dzavo dzavanadzo.
hatisi kushanda nevana chete asi tiri kushandawo zvakare nevabereki varimo mumanharaunda dzakasiyana-siyana kuti vanzwisisewo nyaya yevana iyi yatiri kutaura nezvayo, ukoshi hwekuti vabereki vawane nguva nevana vavo, kugara pasi chaiko baba namai nevana vavo, moita nguva yamunokurukura muri mumba menyu, moita nguva yamunoziva kuti John uyu akamira akadai, Susan uyu atinaye mba akamira akadai. Ndizvo zvatiri kuedza kukurudzira kuti mhuri dzibatsirikane. Tiri kuzamawo zvakare kubatsiridza mhuri kuti dzitange atingatiwo muchirungu ma-income generating projects akasiyana-siyana kuti vawanewo chekuti vabatsirikane, nekuti mukatarisa nyaya dzese dzatanga tichikurukura nezvadzo idzi dziri kubva munyaya yeurombo, nyaya yekushayikwa kwemari mudzimba. Saka tiri kuedza kubatsirana navo kuti vawane chowiri, vagone kuchengeta vana vavo. Kodzero idzi kuti dzizadziswe, dzimwe zhinji dzinoda mari kunge irimo mukati memba kuti vana vabatsirike. Mazvita mashoko akanaka, mashoko makukutu, mataura imwe nyaya iri kunetsa, kuwana nguva nemhuri. Kuwana nguva nemhuri. Ngatimbotorai pakupera kwevhiki, ukasvika pamisha yakawanda, baba vaenda nevamwe varume, hanzi vaenda kunogocha nyama nekunonwa mheno, madrinks anonzi madrinks, zvinwiwa zvakasiyana-siyana. Maiwo avapo, pamwe vaendowo nemamwe madzimai kwakadi, vana vanongogara vari vega. Mataura zvakanaka kuti ngatiitei nguva nemhuri dzedu, ndiko kuti tizive zviri kuitika mukati meupenyu hwevana vedu. Iye zvinezvi hamutomboziva, munotozoona mwana wenyauya akasungwa kunza waba, ima hamuna kumboziva, hamuna kumbogara naye, hamuna kumboziva kuti anoba, hamuna kumboziva kuti anotaura mashoko apa. Nguva nemhuri muri kuzviita here vadiwa vatariri nevateereri? Kana tisati tazviita ngatizvidzidzei zvinovaka mhuri. Ndo yapauri wadzanai. Mazvita Mai Chisamba, mamwe mabasa atiri kuita kuti tibatsiridzane nevana nenharaunda nemhuri, tinewo yatinotiyo advocacy. Iboka pabasa pedu rinofamba munharaunda richiita hurukuro nevanhu, tichigara pasi tichinzwa kuti chii chiri kumbonetsa. Kana tanzwa zviri kunetsa, tinodzoka togara pasi, tozodzoka taane mitambo kana maprograms atinoita munzvimbo anobatsiridza dambudziko rinenge rabuda munzvimbo. Tinobatsiridza mwana akazvimirira ari ega, sezvambotaurwa nawo Magumise, kumupa chekuti anokwanisa kuita, chichimupawo kamari, pamwe chete achishandidzana nemhuri. Mhuri inopiwawo zvekuti inoita, nharaunda yopiwawo zvekuti inokwanisa kunga ichiita, kuti tiumbiridze nekuchengetedza vana vedu. Tinobatsirawo futi vana vanenge vatopinda mudambudziko racho rekushungurudzwa, kunyanya vanasikana. Tinewo patinochengetera vana vekuti kana asisina kwekuenda, tinombomutora togara pasi naye, tichiita hurukuro naye, tichinzwa kuti dambudziko rakatangira papi, akazosvika sei paari, totsvaga hama. Kana tatsvaga hama, tomudzosera mwana kwatinoona kuti uku anokwanisa kugara achigamuchirika, achisununguka, achizoenderera mberi neupenyu hwake. Saka tiripo pakuti tibatsiridze vanasikana, nokuti dingindira regore rino reDay of the Girl Child riri kuti our time is now, our rights, our future. Saka tiripo kumirira nekubatsiridza vanasikana. Ndizvo zveidingindira rakanaka kuti nguva ndiyo ino, nekuti vanhu vakawanda vanenge vachiti zvichaitwa rini, nguva ndeipi. Dingindira riri kuti nguva ndiyo ino yekugara nevana vedu. Tinotenda zvikurusa zvekuti munotsvaga hama. Munoziva vana vakawanda kunyange vatinowana mugwagwa vachimbeya-mbeya, vana mai vakatopfekawo maternity. Ko hama dzavo dziri kupi? Munhu haangabva angoenda kapastiriti kuti hama dzangu dzose dzakafa. Izvozvo tinoda kuzvikudza, tinoda kuzvitenda. Ko imimi vatiri kutandadzana navo, vana vari kumbeya-mbeya mumugwagwa umu, hapana here wamunoziva? Hakuna here vekumaraini kwenyu? Hakuna here vekumusha kwenyu wamungazive kuti pano pari kukurukurwa nyaya yekuti ngatikombei churu, tishande pamwe chete? Mukamuziva kuti uyu mwana waJohani uyu ndiye ari kuenda pastiriti, kuchitsvagaika kuhama dzake, chiendaika kumutemo, kwete kuti vana vanonzi street kids. Yakamboita vana here ninganzileya? Ichokwadi Mai Chisamba, mugwagwa hauna mwana. Ndo rimwe rebasa ratinoita tiri kusimukai, kushanda nevana vatinoona vaya mumugwagwa, vatinoti children living and working on the streets. Tinovakoka kumaofisi kwedu, kwavanowanawo mukana wekugezawo, kuwanawo zvekudya, tichikurukura navo zvakasiyana-siyana.
kusvika tasvika pakuti mwana azvionere ega kuti mumugwagwa hamuna pundutso, ngandidzokerei kumba, ndo chinenge chiri chinangwa chedu. Saka vana ivavo tinovabatsira kuti kana varwara vaendewo futi kuzvipatara. Kana pane zvimwe zvavangada kubatsirwa panyaya dzekuti pfungwa dzavo dzidzokeredzane, ndo mamwe mabasa atinoita, tichizogumisira pakuzovadzosera zvakare kuti vange vava kudzimba dzavo nehama dzavo neshamwari. Chimwe chatinoita futi kukurudzira kodzero yevana yekuenda kuchikoro, tichibatsira kuma-communities anenge ane dambudziko rekuti vana vari kufamba ma-long distance, nzendo dzakarebesa kuenda kuzvikoro zviri pedyo navo. Tiri kubatsira futi kuvakawo ma-ECD center. Zvakare tino center yedu inobatsira vana kubva pa-ECD kusvika vati kure vanenge vakubatsirwa nemabasa emaoko avangaita ekuwanawo cheuviri. Saka ndizvo zvimwe zvatinoita kubatsiridza vanasikana nevanakomana zvakare. Ndizvozvo mashoko makukutu ebasa. Saka basa ramuri kuita kairi handi basa renyu chete, ibasa renyika, ibasa renharaunda. Hanzi kukopa zvinhu zvakanaka, kwakanakawo tikazvitangisa muchinharaunda chedu, nekuti vanhu vakawanda vanofunga kuti kubatsira vanava kuti kana vaine chibhanzi chaoma chasara mumotikari mavo, mwana akauya pahwindo akati ndokumbira rubatsiro, opiwa chibhanzi chiya. Anenge aine madhora ake opa madhora. Isu pano kuridziro yatiri kuita ndeyekuti izvozvo zvinoita kuti varambe vachidzoka, nekuti iye zvinova kutora kugara mumugwagwa sebasa. Ongororo netsvakiridzo iri kutorakidza kuti vamwe vanotouya nehembe dzavo dzine tsvina dzekuzopfeka. Kana zuva rovira vanotopfeka hembe dzavo dzakanaka kudzokera kumba. Vana mai nana baba muri kupi? Nyaya iri pano ndeyekuti mhuri yarasika, mhuri ngaichengetedzwe. Tambotaura zvakare kuti kunobva mukamoto kamberevere ndiko kanopisa matanda ari mberi. Saka kana mhuri isina kunaka, nenyika yese inodhuma kutsva. Tozongopedzisira toti nyika yedu haina kunaka. Mwari havana kumbosika nyika isina kunaka. Saka muri kufungei imi matanga chitandadzana nawo? Madzidzei. Mune zvimwe here zvamungafunge kuti tingadai tabata-bata makasununguka kutiridzira kana kutinyorera? Ndichitenda zvakare vakotsveri vedu vesimukai neshamwari dzavo dzavanoshanda vakabatana nadzo kuti tinokutendai nekuremekedza mhuri. Makasununguka kutiridzira kana kutinyorera kana paine zvamunoda kuti tikurikure. Regai nditore mukanda uno wekutenda nyanzvi dzedu nekudzoka zvakare nekutaura zvakanaka pakutyaira chirongwa. Tinokutendai vamagumise, tinotenda Wanzanai, tinotenda Ntsilia kana taita zvinoendeka. Munongozviziva vadikani kuti chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Tine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Zvakadii kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Tinoenyo Dr. Mai Chisamba.